Kwazwai vana vaMwari, ndinokukwazisai mose muzita nemuropa raMambo Jesu. Tinoda kupa kutenda zvikuru kuna Mwari pakati pemanheru ano nokuda kwenyasha dzavo, kutenderawo mapenzi akaita sesu kuparidza ivhangeri rounouya. Tinoda kutenda Mwari nokuti hwedu uhwindi watinoita takarowa masutu. Unoziva hapana chinhu chinonakidza sokusenzera kambani yomuchinda unouya. Hapana chinhu chinonakidza sokuva hwindi woumambo unouya, tichidaidzira zvedu vanhu kuti vapinde mukati mechitima chinoenda kudenga, chitima chinotakura vatsvene. Tinoda kuti tende Mwari nokuti inyasha dzavo. Mumwe muimbi unotiye, amazing grace, how sweet is the sound. Yakatora chikorobho chakaita seni ndokuchipinza mukati mokuparidza ivhangeri. No wonder why muchiona kuti handinyari neivhangeri iri. Nemhaka yekuti ivhangeri iri isimba roruponeso kune vakarigamuchira. Saka tinoda kuti tende Mwari pakati pemanheru ano, chienderera mberi nokuparidzwa kweivhangeri, tichitenda zvekare mumwe nemumwe anozvipira mukuparidza ivhangeri irori, kubirikidza nokusheya maaudios, kubirikidza nokusheya mavideos, kubirikidza nokufollowawo machannel edu ese atinenge tichidistributa information yedu yatinenge tiinayo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei. Mukati memanheru ano tine nhauro pfupi yatinoda kuti timbotarisa pamusoro pezvayo. Mukati memanheru ano tine nyaya yatichatora mukati mebhuku yaTimoti wechipiri, 2 Timothy chapter 4 pavhesi ya 10. 2 Timothy chapter 4 pavhesi ya 10. Ndichaverenga nerurimi rwechishona. Yobva yati, nokuti Dhimasi wakandisiya, ndipo uyo ari kutsanangura gwendo gwavo gwavaifamba. Rangarirai mufambiro woita vana Apostle Paul. Vaifamba vakasvika munzvimbo, ngatiti munzvimbo ino yeEldorado Park, vosvika voparidza ivhangeri. Kana vachinge vaparidza ivhangeri, pakaita vanenge vatendeuka, votosiya vatodyara kereke ipapo, voenderera mberi vachiparidza ivhangeri. Vakasvikazve pane imwe nzvimbo vakaparidza ivhangeri. Vaifamba nevakomana vechidiki, vaigona kufananidzwa nana Timothy, vachifamba vari pamwe chete. Vaigona kufananidzwa nana Titus, vachifamba vari pamwe chete. Nao vasvika zvino vari panguva yokuparidza ivhangeri, apo main power mukati meivhangeri raMwari nomukati mokufamba kweshoko yakange iri nguva yaitsvagika varume vakanga vafamba naPaul, vachiexperiensa kubata kwaMwari kubirikidza noupenyu hwaPaul. Saka nawo Paul ari kunyorera chikomana chinonzi Timothy manje, achitsanangura rwendo rwavo rwavaifamba vari mukati mokuparidza ivhangeri. Na mukufamba kweivhangeri, dzimwe nguva munogona kusumuka makakwana, asi hazvirevi kuti munosvika makakwana. Rangarira Elijah achitiza Jezebel. Munorangarira imi kuti Elijah achitiza Jezebel, pakusumuka unosumuka ari iye Elijah nomuranda wake.
vachifamba vese vachitiza. Asi panguva yazvakazooma manje, Elijah wakasvika pakusunungura muchinda waaifamba naye, nokuti nyaya yakanga yooma. Rangarirai mimi, kunyange Jesu pachavo vari pane ino nyika, nguva yose pavaifamba pane varume vaigara naJesu vachiti kunyange zvingarema zvingaite sei, Jesu handikusiyi. Iyi ivimbiso yaipiwa kuna Jesu. Rangarirai Peter zuva riye achitaura naJesu, oti Jesu achitsanangurira Peter kuti nguva yakuswedera zvino yokuti ndichiinda kunorovegwa pamuchinjikwa. Peter unotaura naJesu oti hazvingagoni kuti imi muinde munorovegwa ini ndichisara. Nemamwe manzwi Peter unoti kuna Jesu, ndingatofa ini ndichifira imi pano kuti imi mufe ini ndichisara. Asi nyaya yoruponeso yaenda mberi. Jesu nguva yokuroverwa yakwana, Peter unosvika wobvunzwa, woziva unenge vamwe vaifamba naJesu. Peter unoshinja nyaya, oti murume wamunotaura handimuzivi, handitombomuzivi. Ndokuramba Jesu, ndokusvikazve mumwe, ndokupita ndokutaura akati, ini murume wamunotaura uyu handimuzivi. Now chimiro chiri panapa manje pa 2 Timothy chapter 4 pa verse 10, tiri kusangana nomuchinda unonzi Paul, muchinda waifanga panevhangeri nemhando yepamusorosoro. Now achisvika zvino pa chapter 4 pa verse 10, akutsanangura manje chimiro chaakasangana nacho pakufamba kweevhangeri. Anotiye pa verse 10, nokuti Dhimas wakandisiya akada nyika yazvino akaenda Tesaronika, Kreske wakaenda Garatia, naTitovo wakaenda Dhamatia. Pane machinda matatu pano ari kutaurwa naPaul. Machinda ose aya aifamba achiparidza evhangeri, vachisapota the movement of the gospel. Machinda aya painamatigwa vanogwara akanga aripo achiona mabasa makuru aiitwa naMwari kubudikidza naPaul. Machinda aya akapfuura nemunguva dzizhinji apo vhangeri raiparidzwa, vachizvionera vega kuti zvechokwadi Mwari unoshumigwa naPaul naMwari wavaishumira akanga ari Mwari ane simba. Zvino taakusvika pakundishamisa manje, Paul ari kupa report achitsanangurira manje muchinda unonzi Timothy, oti nokuti Dhimas wakandisiya. Ari kutsanangura manje muchinda achitanga nomuchinda unonzi Dhimas. Zvikanzi Dhimas akandisiya, chaasiyirwa naPaul manje, chaakasiyirwa naDhimas haana kuchivanza. Pauro unotiye Dhimas wakandisiya akada nyika yazvino. Apa Paul mazvo hanzi nokuti Dhimas wakandisiya akada nyika yazvino akaenda Tesaronika. Vana vaMwari pakati pemanheru ano, ndinoda kutaura nomumwe munhu. Pane vanhu vazhinji mazuva vasati vagamuchira Jesu vainzwa nzara nenyota yokuziva evhangeri raMwari. Mwari ndokubva vavanzwira nyasha, evhangeri ndokuuya
ndokumbotestifyawo Mwari vachibata mabasa makuru mukati muupenyu hwevazhinji. Ndokutomboona varwere vachisimuka, ndokutoona vakaremerwa vachipiwa mufaro vachirerutsirwa. Ndokudanwa naJesu, ndokudavira mukudana kwaJesu. Asi vati vafamba nokutenda macho, vachifamba vambobva kunzvimbo dzakasiyana siyana, vana Paul vari panzira yokuparidza evhangeri. Paul achifamba, each and every city yaaipfuura yakanga ine nzira yayo yavaita nayo zvinhu. Nzvimbo imwe neimwe yaive nezvinhu zvavaiti zvinhu zvinofadza panguva iyoyo. Now chinoitika manje, hanzi Demas wakandisiya akada nyika yazvino. Tinoda kuti timboongorora vana vaMwari kuti nyika yazvino yairehwa naPaul achitsanangura kuna Demas haisiyo nyika yazvino yatava mairi macho. Mukateerera imi vanhu vachitaura, pane chavanoti chizvino zvino. Asi chizvino zvino chanhasi hachisi chizvino zvino chaivapo 1963. Chizvino zvino chinotaurwa nhasi hachisiricho chizvino zvino chaivapo muna 2000. Now nguva nenguva tinopinda mumaeras akasiyana siyana, tinopinda munguva dzakasiyana siyana dzinoitwa zvakasiyana siyana. Saka nguva inotaurwa naPaul pano zvichinzi akada nyika yazvino, nyika yazvino inotaurwa naPaul ndo mazuva aya vanhu pavaifamba nemachariots. Mazuva anotaurwa naPaul pano ndo mazuva aya avaifamba netsoka vachifamba malong distances. Mazuva anotaurwa naPaul ndo mazuva aya okuti vanhu vaipfeka another kind of a fashion. Now ndoda kuti mbokutesvededzai padhuze mbijana. Pada mazuva anaPaul tinogona kusava neinformation yakakwana pamusoro pezvavo. Toda kuti tisvedere papfungwa yandinotaura yokuti mukatarisa imi during the 90s pane fashion yakanga iripo pamazuva yayo. Nyika yemazuva yayo yakanga ine kamuitiro kavanoita zvinhu. Kana slang yemazuva yayo pakanga paine kaslang kaivapo pamazuva yayo. Now mukatarisa pamazuva ayo munoona imi kuti munhu aigona kupfeka trouser rake, pakanga paine matrouser ainzi maberry bottom. Aya aifamba okuti kumusoro anenge akabata kunge ka skinny jean zviya, achisvedera nechokuzasi anenge osvedera achivhurika, zvokuti pakufamba kwavanenge vachiita paya vanenge vachifamba vachiita sevanotsvaira mutara. Ndo mazuva akanga ari mazuva acho. Mukatarira kunyange kalanguage kaitaurwa ndo paitaurwa paya, paitaurwa naBhanya nanaKenge pamazuva iyayo. Mudhara aiti ageza zviya achena, mazuva iyayo afro yakanga iri mustaira, anyatsogeza zvakanaka, okama musoro wake akanga asingautsindire. Musoro waitwa wakamwa wonyatsosimudzwa uchienda kumusoro, bvudzi richisumukira kumusoro. Vapedza kudaro mudhara vopfeka shutu yavo, vapfeka shutu yavo nematrauza atinotaura aitsvaira mukati medzinzira. Vapedza kudaro mudhara vazora mafuta avo. Panze panenge pakamira bhasikoro rinenge riripo, black mutanda rakamira riripo panze. Now mudhara apedza zvaaita macho, opolisha
bhutsu dzake zvakanaka-naka, apolisha bhutsu dzake dzopenya, nokuti kupenya kwaireva kuti munhu akachenaka. Apedza kudaro otora kamu yake iya. Ani munoona pane maruva atiri kuisa mazuva ano aya. Pamazuva iyayo vaiti vapedza zviya otora kamu yake manje oiisa ipapa manje. Yakanga ichitaridzaka kuti munhu ari smart, plus ranga rai pakufamba kwavaita paya pada aigona kugumwa nechimwe chinhu kapabvudzi, agumwa nechimwe chinhu pabvudzi, bvudzi robvanganyuka. Saka vaizofamba nekamu yavo manje yokuitira kuti vakafamba pavanoenda kunoona mabhebhi paya vakaita sevakanganisika zviya, vogadzirisa afro yavo zvakanaka. Ndo vakanga ari mazuva achozvo. Vapedza kugadzirira paya vobuda panze vokwira bhasikoro ravo, kwete mamountain bikes ka. Mamountain bikes atinoziva amazuva ano akanga ari mabhasikoro pamazuva yayo yainzi black horse ka. Vokwira bhasikoro ravo vochovha havo vakazvichenera vachienda kuenda kwavaienda. Ndo akanga ari mazuva acho. Pamazuva yayo madhara yayo aihlisa zvikuru, asi yakanga iri nyika yemazuva yayo. Vari vetombokusvededzai padhuze mani, tombotarisa pamazuva ana 2000 apa papinda chinhu chinonzi cellphone ka. Rangaraimi kuti vana ngamula vaya, munhu ainzi vana mabhozida ka, vanhu vakanga vaine mari. Saini imwe yataiona nezvayo kuti vane mari ndiwo mafoni aya ka. Raizotorwa zifoni rakakura kudai, zvatakazotanga kudaidza kunzi zvidhina ka, ma3310 ka. Raitorwa roiswa mukesi, raifamba riri panapa kuti vanhu vese vaoneka. Mazuva iyayo munhu wese akanga akabata foni aitaridza kuti akanga ari munhu anozvigona. Mamuchimboziva here kuti imi pane machinda akatorambira Mwari mazifoni emazuva iyayo? Yakanga iri nguva yacho. Ndatini panguva yemabheri bottom pane machinda akati anakigwa nefashoni nomucheka wangochinjwa ndokubatanidzwa wadhizainwa zvakanaka-naka, iriyo kotoni inorimwa kwachireyaka, yagadziriswa zvakanaka-naka, yarohwa processing. Vakomana vakati vaona mucheno iwowo vakaona kuti zvingava nani kuti timanyisane nomucheno pano kuti timanyisane neivhangeri raMwari. Yakanga iri nyika yemazuva iyayo. Mukadzika imi mosvika kuma 2000 ndoda kuti murangarire kuti line chairo, line kana ndichiti line ndoreva sim card. Now sim card riya rangaraye kuti raidhura kupfuura handset. Now pane madhiri aivako pamazuva iyayo okuti kana uchida kuti uve neline wairongerwa manje zvichibva kuEconet ka. Mazuva iyayo line rainetsa kutenga direct kubva kuEconet ka. Saka zvaiitika waifanira kunge uine link inogona kukuorganizira kuti ugokwanisa kuwana line. Now mukarangarira imi pane vanhu vazhinji vakatadzira Mwari nokuda kwesim card. Sim card randoreva ndeatiri kutenga ma5 rand nhasi. Yakanga iri nyika yemazuva iyayo, yakanga iri nguva yemazuva iyayo. Asi nhasi chiimagina manje dai zvainzi Mwari vanombotendera kuti vana Dhimas vadzoke mukati menyika ino, dai zvainzi Mwari vanombotenderawo vana Dhimas vakaramba vakada nyika yemazuva iyayo kupfuura Mwari, dai vaitenderwa kuti vambopinda mukati memazuva anhasi vachiona maclassic cars, vachiona zvose zviri pamazuva anhasi. Vanochema vakademba zvikuru. Vana vaMwari,
Paul achitsanangura nyaya yake unoti Demas wakada nyika zvino ndokundisiya ndokuenda Tesaronika. Demas haana kusiya ari ogazve. Rangarirai kuti panoeduka munhu kazhinji haeduka ari oga. Mukati memachechi mukaita nyaya dziya, pakaita nyaya dzinonetsaka, kazhinji munhu akabuda haabuda ari oga, anodhonza umwe wake vobuda vakawanda. Now Demas wapindawo, vana Paul vachifamba vasvika machi munzvimbo yeTesaronika. Pada pamazuva iyayo ndo pamazuva airohwangoma. Vasvika vakomana vemazuva iyayo vachirova ngoma vakapfeka magemenzi avo. So mukomana ndokunakirwa nemufaro wamazuva iyayo, achitarisa machariotsi emazuva iyayo akanzwa kuti uyu ndo unonzi mufaro wakapereraka. Ndo mazuva acho. Hazvina kuperera ipapo. Paul achiramba achienda, pane dzimwe dziblazi dzainzi dzikreske dzichifambawo nadzo. Paul vachifamba vapinda muGaratia, ndokubva muchinda aona kuti zvinhu zvomuGaratia zvinonakidza izvo. Rangarirai kuti guta rimwe nerimwe rine nzira yarinoita nayo zvinhu. Rangarirai imi kuti pane mazuva yokuti Harare chaiyo yaiva nzvimbo yaishamisira zvikuru. Vamwe chaivo vanogona kunge vakatourayira vanhu kuti vagone kungopinda muHarare. Nhasi uno tikakutora tokupinza muHarare unochemera kudzokera kumba. Inyika yazvino iyi. Ndati inini vana vaMwari, pane vanhu vazhinji vakarambira Mwari zvinhu zvakasiyana siyana. Dai vanhu ivavo pamazuva yanhasi vaitenderwa kudzoka, vaigona kuzogona kupasanura kurova metsi dzavo pakati pemota dzemazuva ano dzinopfuura nepakati paMwari. Dai zvaigona kuti vanhu vapiwe mukana vakapfuura kudhara vombodzoserwa mukati memazuva anhasi. Dai zvaitenderwa vaigona kuona kuti masutu avakasiyira Mwari vachiva mucheno wenyika ino hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose. Zvikanzi pane mumwe muchindazve Tito vachifamba napo ndobva vapinda muDhamatia. Vapinda muDhamatia ndokunakirwa nenyika. Pada vakambopfuurawo ndokubva dzamboita sekuti hadzina basa nazvo, asi vati fambei somudzimai waLoti ndokucheuka. Ndobva dzatarira sure ndokurangarira mafaro adzapfuura dzichiona. Vana vaMwari, there is a danger pakuramba nyasha dzinenge dzichipiwa kwauri. Jesu achiburuka kubva kudenga achiuya kuzofira iwe neni kuti nhasi uno tigoverengwawo pane vanhu. Dai dzisiri nyasha dzaMwari, vazhinji vedu dai takaparara kare. Asi Mwari vakutendera pakati pemanheru ano kuti ugone kuwana another time, kuti ugone kuwana another grace yokuti Mwari vataurirane newe. Nhasi ndauya kuzotsvaka chakarashika. Nhasi ndauya kuzotaura nomumwe munhu. Pane vanhu vazhinji mukati muupenyu vakaona kuti nyika ino ingava nani kupfuura nyika yemazuva yayo. Ndati mukatarisa mota dzainetsa mukati memazuva ema90s, nhasi ukaipiwa dzimwe nguva unogona kuiramba. Nemhaka yeinda daro, nemhaka yokuti zvinhu zvose zvinopfuura, asi vari vanogara nokusingaperi. Nyasha dzaMwari dzinogara nokusingaperi. Kune avo vose vakamugamuchira anovapa simba. Kana achinge avapa simba, kwete rekudaidzwa vamwe vanhu, nokuti tikadaidzwa nemazita evamwe dzimwe nguva hazvifambi zvakanaka. Ukadaidzwa nezita rachihoko, chihoko anogona kuita mascandals mukati meupenyu ekuti ukafunga kuti wakachinjirei zita ukapiwa zita rachihoko unonyara kana kutadza kufamba.
asi zita raunopiwa manje izita riri pamusoro pemazita ose. Zita raunopiwa manje izita reuyo akakunda rufu. Zita raunopiwa manje izita reuyo akagona kudaira mukudana akagona kuuya kuzokufira iwe nemi. Ever present, wonderful, merciful God. Wodaidzwa manje topindaka takunzi tisu avo vakadaira mukutaura kwaJesu. Pakati pemanheru ano unogona kunge uri mumwoyo wamwe vakasiya ivhangeri raMwari vakapinda mukati menyika vanakigwa nedhigongo yenyika. Unogona kunge uri vamwe vanhu unoziva chinonakidza nenyika ino hapana chinogara nokusingaperi. Madhizaini embatya chaiwo haagari nokusingaperi. Madhizaini edzimba chaiwo haagari nokusingaperi. Now zvinoitika vana vaMwari pakati pemanheru ano ndiri kuda kudaidzwa mumwe munhu. Suo renyasha richiri rakazarurwa. Wadii kutorawo mukana. Nyika yazvino inopfuura. Kunaka kwenyika kunopfuura. Zvikuru sei vana vekwedu tisu tinofanira kuzwisisa nyaya iyi zviri nani. Mukatarisa zvakanga zviri nyika yedu pamazuva iyayo, motarisa zvava nyika yedu pamazuva anhasi, munofanira kuona kuti unouya haarambi anyerere. Munofanira kugona kuita maths, kunyatsogona kuevaluata zvakanaka. Zvingabatsirei kuti tigogara pano pasi, tigogara mudzimba dzakanaka, tigodya zvakanaka, tigorasikirwa nemweya yedu. What shall it profit a man to gain the whole world and lose the rest for his soul? Chinganakira munhu, zvingabatsirei pakati pemanheru ano. Ndoda kutomborwa evaluation mukati meupenyu hwako. Ndoda kutombotora nguva kutora uchinyatsoita proper evaluation, uchievaluata upenyu hwako, uchiona kuti chakakukoshera mukati meupenyu chii. Kunwa doro kunonakidza, vazhinji vanodaro, asi zviri nani here kuti wanwa doro pakati penguva ino worasikirwa noupenyu hwako? Ndatini vana vaMwari, kusatendeka chaiko vazhinji vanoti kunonakidza, asi pakati pemanheru ano zvinobatsirei? Wotadza kutendeka pamberi paMwari, worasikirwa noupenyu hwako. Pakati pemanheru ano ndiri kudaidzawo mumwe munhu. Ko wadii kudzoka? Nyika yazvino inopfuura, mucheno wazvino unopfuura, mari yazvino inopfuura, zvose zvinopfuura, asi nyasha dzaMwari, Kristu akamira pakati pemanheru ano, ari munzvimbo tsvene-tsvene, achimirira nyaya dzako, achimirira nenyaya dzangu. Chidzitiro chetemberi chakadambuka kuti iwe neni nhasi tigone kuenda pamberi paMwari. Mwari vagonzwa kuchema kwedu, Mwari vagonzwa kudana kwedu. Ndoda kuti uite sechikomana chiri kuwanika mukati mebhuku raLuku, chakange charasika, chapwanya zvose, asi chakazoti chadzoka mukati mendangariro macho. Ndobva chaenda kuna baba, baba vakachigamuchira nomufaro. Mwana waMwari, pakati pemanheru ano Kristu akakumirira kuti upe upenyu hwako mukati memaoko avo. Vakatendeka, havambofa vakakusiya uri wega. Chakanakira kunamata Mwari ndechekuti icho unokwanisa kuwana upenyu husingaperi. Wawana upenyu husingaperi, wowana nomufaro pane ino nyika. Ndoda kuti ini unditaurira munhu mumwe chete akapedza nhamo yake ndokunwa doro. One, hapana. Unobuda mangwanani, unonwa, wodzoka. Paunodzoka, unodzoka uchita head on ne the same problems awasiya dziri kumba. Ndatidi ndoda kuti unditsanangurire kuti izvo munhu mumwe chete akasolva problem nokubandiyana. It is so unfortunate. Unoenda unoba,
wapedza kuba wadzoka, zvese zvodliwa zvopera, mangwana unobazve. I want you to do a proper evaluation. Nyika zvino naMwari, Mwari vanogona kukuropafadza mukati yenyika zvino nemukati menyika inouya. Evaluation. Pakati pemanheru ano ndiri kudaidzo vana baba vachagona kudaira mukudaidza kwaKristu Jesu, vagotendeuka, vagopa upenyu hwavo kuna Kristu Jesu, vagomira vachiparidza sanapo vachiti, chief of sinners though I be, but Christ died for me. Christ died for me. Ndinoda kuparidza kunana mai vachagona kunzwa kutaura kwaMwari, vagopa upenyu hwavo muna Kristu Jesu, vagoti takambofara mukati menyika, asi hapana kwatakasvika patakanzwa kudaidza kwaMwari, Jesu achipfuura takadeedzera tikati, mwanakomana waDhavhidha tinzwire ngoni. Mwanakomana waDhavhidha akatitarira akatinzwira ngoni. Pakati pemanheru ano ndoda kudana vakomana, ndoda kudana vasikana vachagona kudaira mukutaura kwaJesu. Pakati pemanheru ano ndinoda kudana vanamai vachagamuchira kudaidza kwaJesu, vagofamba neivhangeri nemhando yepamusoro-soro, vagojoina vanoparidza ivhangeri, vagotanga kuchandura upenyu hwavo. Chakanakira ukanamata Mwari, ukaenda mukati mebhuku ramapisarema chapter 1 rinoti akaropafadzwa uyo munhu asingafambi panorangana vakaipa, nemhaka yeivhangeri ichiti uyo akaropafadzwa. Zikanzi munhu uyu nyaya dzake dzose dzichagona kutambwa zvakanaka. Zvikanzi anofananidzwa nemuti wakasimwa pahova dzemvura, zvinhu zvose zvaanoita zvinobudirira. Izvi zvinogoneka koga kana ukapa upenyu hwako mukati meupenyu hwaMwari. Takambotaura tichiti isu Habhakuku unofara kunyange ari mukati memadambudziko. Kufara uri mukati mematambudziko hakugoneke, asi kana koga uri muna Kristu Jesu, nokuti he is our peace. Ndatini kana Kristu ari mukati mebhoti roupenyu hwako, zvinhu zvose zvinogona kumira zvakanaka. Pakati pemanheru ano ungavapo here unoda kupa upenyu hwake kuna Mwari? Pakati pemanheru ano unovapo here unoti ndinoda kupa upenyu hwangu kuna Mwari? Anoti ndinoda kupa upenyu hwangu kuna Mwari. Patinonamata pakati pemanheru ano, newe unamatawo nechemwoyo uchigamuchira Kristu Jesu, uchinamata nechemwoyo uchigamuchira Kristu Jesu, uchiti I surrender my life unto you. Ndoda kuti umboedza chakanakira Mwari, ndiMwari vanopa mukana. Wakatiza kwemakore mazhinji, ukapindana nedzakawanda, ukapindana nedzinohlisa, vamwe vanotori nemaoko ane ropa, asi Mwari ngaavongwe naJesu, nokuti pamanheru ano Mwari vakuteverera. Uri mukati merima, uri mukati megungwa reTiberias, uripo wakamira, Mwari ndokukuteverera uri panguva yauri kuti ukwanise kugamuchira Jesu samambo namuponesi wako. Mwari vaigona kungokupedzisa paya pawaita madhiri asina kumira zvakanaka, uchibva nesitoku yekubaya wosvika uchirovera wobva wafirapo. Mwari vaigona kuzviita. Mwari vanogona kuzviita baba, kuti muri pakati pokuhura mobatwa monyadziswa zvisingaiti, vamwe votourayiwa neupenyu hwavo. Ndatinini Mwari vaigona kuzviita. Mai muri pakati pemadhiri enyu amunosimboitaya, pada muri pakati pokuba maraisi mukati memakicheni, Mwari vangokuexposa iso, asi Mwari vakati mbomirai, nyasha dzavo dziripo dzichiri dzakazarurwa, nyasha dzaMwari dzichiri dzakazarurwa, ngirozi dzaMwari dzichiri panguva yokukurwira. Ndoda kuti upe upenyu hwako kuna Mwari pakati pemanheru ano. Anogona kunge aripo pakati pemanheru ano anoti ndinoda kusarudza Jesu, dzimwe nguva kekutanga mukati meupenyu hwako. This is the highest time that you can give your life unto Christ, the author and the perfecter of your faith.
This is the highest time, my brother, that you can be able to submit your life unto Christ, because he is so faithful and he can never disappoint. This evening, my brother, God is earnestly calling, gently calling for you and me. It is so evident, my brothers and my sisters, kuti nyika ino yatawa inofura nekukasika wamanda icharira naukana wamanda ichinge yarira. Voga vachavata vari mukati memaoko aKristu ndo vachawanika vari pasafe position. We are during this time of this great pandemic. Patiri panguva yecorona, a lot of people are dying. You need to ask yourself, you gotta ask yourself, why is the Lord keeping me? Why is the Lord allowing me to listen and to view to this message? This is an opportunity that the Lord has given you, that you can give your life unto Christ, because he can never disappoint. Even if you rest, my brother, the Bible says, blessed are they that die in the Lord, for they shall rest from their labor, and their deeds will follow them. Is there anybody tonight who says, Lord, I want to give my life unto you? Who says, Lord, I want to give my life unto you? As I'm going to be praying this evening, I need somebody to submit his life unto Christ and say, Lord, I give myself unto you. I give my whole life unto you. My ins and out, I need you to manage them, because he is so faithful. I need you, somebody, to submit his life unto Christ and say, Lord, I want you to be the Lord and Savior upon my life. This evening, my brothers and my sisters, as we are going to have a time of prayer, as I am going to be praying, I need you also to pray within your heart and say, Lord, I surrender my life unto you. As we are going to be praying, let us close our eyes and pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ and Savior, Lord, we thank you this evening for the abundant grace that you have given us. Father, that we can be able to listen to your word, that, Father, you can be able to speak into our hearts for a change. Oh, Lord, I'm praying this evening, as I am praying, Lord, for somebody like Demas. Sometimes you have left your work. Sometimes you have gone out of the world, Lord. Sometimes you have gone into the world and he has started, Father, to experience some difficulties within the world. Father, I'm praying for your grace this evening. As I'm praying, Lord, kuti pavanodzoka kwamuri Mwari, be with them, anoint them with your favor, accept them, Father, in your kingdom. Father, tonight I am praying, Lord, with somebody who is saying, I want to give my life unto you, Lord. As Father, as they are going to give your life unto you, Lord, I am praying that you can remember them. I am praying that you can have mercy upon them. I am praying that you can anoint them. Let your grace, Lord, rest upon each and every heart that is going to accept, Lord, unto your call. Let your grace, Lord, let your grace rest upon each and every individual as they are going to be praying, Lord. I am praying for your grace. I am praying for your anointing. Let your favor overflow upon their lives. Let it be well, Lord, as they are going to accept your name. Bless them, Lord, as they go in. Bless them, Lord, as they go out. Bless them, Lord, as they lie down. Bless them, Lord, as they rise. In the name of Jesus, Father, as they are going to accept your word, as they are going, Father, to change their ways and to desire, Lord, to know you more, I am praying for your favor this evening. I am praying for your anointing this evening. Let your glory, Lord, shine upon them. Let your glory, Lord, rest upon them. In the name of Jesus, Father, we glorify. Father, we honor your name. May your name, Lord, be glorified. May your name, Lord, be lifted up. In the name of Jesus. We thank you. We honor your name. And we say amen. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakurangarirei. Tisangane zvekare panguva inotevera tichitaura nezveukuru hwaMwari, tichitaura nezvekubata kwavo kunoshamisa. Kune vose vanenge vachida kushare information, pane nhamba dziripo, that is +27 84 592 7732 +27 84 592 7732. May God richly bless you. Amen.